Mamkasei, maswera sei, vanhu vashe. As you can see, we are so happy. Regatiye nemi mufaro watinawo. Guys, tine mufaro wakanyanyisa. Murona dzungu randina tine mufaro wakanyanyisa. Thank you guys for your love and support. Guys, tava my brand ambassadors Bruno Furniturez. Can you imagine? Zvinhu zvatasina kana kumbobvira takarota mulife medu. Tava brand ambassadors ku Bruno Furniturez, guys. Tine mufaro wakanyanya. Thank you guys nesupport yamunodai kutipa. Thank you so much, guys. Amana hatina kana zvekutaura mana. Inini hangu zvandiri kungofunga hangu ndoti mungoenda ku Bruno Furniturez munotenderawo kuti guys thank you so much nekuemploya vanhu vedu ava vose towana mari but it's fine. But guys tine mufaro wakanyanya because you know life haidini ngesinazobhalansa obvonzi basa iro guys tine mufaro. Thank you. I don't know what to say now, baby. Now what to say, like guys, and I'm munotitenderawo ku Bruno Furniturez, munotibatsirawo kutenda. Mungonobayawo follow, mungotibatsirawo kutenda, guys. Bruno Furniturez, thank you so much. May God bless you. Ameno chungu choneza but busy musirenyu gari pambe gari very guys nimufaro kanyanya. So guys, ndokutembai and it's not tender. Oh God. Thank you so much. Mira. Okay. Thank you so much Bruno Furniturez. Thank you so much guys ne support yamuda kutipa. Tokumbira kuti mutendere Bruno Furniturez munopopota mu comment section. Thank you for supporting. Indai munoti thank you. Indai mochero kwasvika pa post wangosvika ngono thank you. Wonosiwa baya button follow. Totopedza nazvo anenge vari almost topinda 100,000 followers. Obva mangotopedzisa ma followers asara iwayo. I think pangosara 3k guys. And I trust you guys on that. We appreciate guys. Okay baby, okay, bye guys. Mserebo.